Patapinda mbamo tamona akazorowa netambo akaita kurembera kudai. Hapana kana chitsamba yanyorwa kana eni chinyorwa chiripo hapana. Ami chaiyo yakashandira haikwanise kungoviga because ami haivige munhu akazviuraya. Vanhu ngavasazviuraye kana une chikukunetsa taura because ukusira vanhu dambudziko. Vana baba vatori nemhuri vafa vana vasara vakutotambudzika vamwe vachikutoenda kuchikoro. Vazhinji sei vari kuzvisungirira saka tiri kumirira mutumbi wake kuti ubude mukati umo. Yes, muri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHorizon Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita ndiri munzvimbo yeNorton kunonzi kuMarydale kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apo murume ane makore 47 ekuberekwa achizikanwa nezita rekuti Abel Matondora azvisungirira. Mushure tinoziva zvikuru pane zvinetso zvinenge zvichiitika vemunharaunda vane kutsutsumwa kwakawandisa nokuti takatarisa muno muNorton zviitiko izvi zvawandisa ende zvarwadza veruzhinji ndezvekuti murume uyu Abel akambenga ari musoja zvakare. Tinoziva varwi vedu ava masoja edu aya anosangana nezvinhu zvakawanda kungava kumamisheni kwavanoenda kunana DRC kwese kunenge kuchiitika zviitiko asi munhu ozowanikwa achizvisungirira nenzira inorwadza kudaro. Pari zvino tine malocal residents vari kurwadziwa nechiitiko chaitika ichi. Aiwa, ngativanze vachitaura kuti chii chanyatsoitika kune Mushakabvu. Mutemo vanozumba inini ndinonzi retired sergeant Mkhuhlane ndaishandira kwa-mechanized brigade. So ndashamisika nechiitiko ichi because inini ndanga ndina bhururu wangu chiri panonzi offsel. Vakandikumbira $, ndikavati handina. Ndofunga kufunga koko vaida kuti ivo vatenge mapirisi. I think handisi ndega ndakakumbirwa mari iyoyo. So ivo zvavakaita vakabva vakumbira neanonzi Nabo. So inini ndakabva ndati ini handina $, because ndane $50 yakabata ndaitobva kubasa. Saka ndandikumbirawo kuti munzwisise kuti upenyu unoda kuti kana waita problem nepascenario tsidza munhu anokubatsira kana unofamba naye muroad. Waunonzwa kana benzi chero utonzwisisa kuti chinogona kukubatsira mangwana pascenario. Zvino murume uita zomutora kusenseni kumapast 6 ndichifonerwa ndichisvika pamba pake ndamuona akazvirowa netambo. And it was not a joke. That's a serious issue yanga iri paground. Tamuisa kumochari hatisatadzwa urongwa hwehama dzacho kuti dzicharonga papi nekufunga papi nekuvaviga papi. Aikogumbira munhu wese mari. Masituations ari paground ndekuti mukomana uyu iye haindoona kunge mhipo dzekumusha kwake. Kana munhu une maproblems dzidza kushare maproblems nevanhu vaunonge uchifamba. Kana kamwana kari kubva kuchikoro chaiko unofanira kushare maproblems nako because so far tarasikirwa negamba. Mukomana uyu zvaakaita nezviri paground asi zvinhu zvachita kuti ndozvinhu zvazvo zviri kufanira kunge zvichiitika paground. Mukomana anobva kuOnde Valley. So hakuna munhu watinoziva kuti kana ami chaiyo yakashandira haikwanise kungoviga because ami haivige munhu akazviuraya kana kuti kuti tichati takutotsvagawo zvimafuneral policies zvimwe zvezve mukatikati kuti mukomana aita sei akwanise kuti avigwe. Because hasha dzake dzakanyanya kutungamira because patapinda mbamo tamona akazvirowa netambo akaita kurembera kudai. Iye hatikwanisi kutaura naye because ichitunha. Saka zvinhu zvatirwadza pakufamba dzashayikirwa negamba. Amene kuti Zimbabwe National Army ichafunge ine zvake because last brigade yake yanga iri 4 brigade. Saka ndachikumbirawo kuti kana army ichirespondawo inogona kutibatsirawo pakufambawo tinda kutokumbirawo. Nyauro iri apa ndeyekuti uyu mukomana uyu simba
rekurarama chero ndo rakamunetsa pakurarama. Asi iye nemadiscussions edzimba dzake nemhuri yake anayo background, chero even makatoona mhuri yake anayo pano, munogona kutorwadziwa kutoti hako ndo zvazviri here, why afunga zvino last option yakadaro. Ndasvika kumapast kutoti to 6 ndobva ndafonerwawo ndichinzi bhuru wako wangona ine zuro ndo pfungwa dzaita se dzapfunga. Inini maonero andazviita hangu uyu munhu azvisungirira wegano because dhoo ranga rakatokiwa. Saka pasvika mufana wake anga akapaka mota mugedhi, apaka mota mugedhi Honda Fit yeblue nezuro, ikararapo iye akaenda kuMashlands, kumba kuMashlands. So iye ari kuti no, inini pandasvika Maxi ndafonera namai guru zvikanzi ko mukoma wako ari kunzi apwanya dhoo repabedroom zvafamba sei, ndichitaura naye. Zvino manje iye ari kuti no, ndanga ndichida kutotorawo mota yangu asi ndazoona ko ichipita pafoni. Saka ndachikumbirawo mubvunzo uri simbu ndibvunze, anga kutobvunzawo inini ndikati nditaure kuti zvikufamba sei. Iye ndobva ndibvunzawo mubvunzo ndikamupindurawo kuti ano iwo pawasvika panguva iyi waita sei panguva itazofonerawo nevamwe vanhu kudziwa imaone chiitiko ichi. Ndobva tasvika tichionachi nyaya iyi. Nyaya iyi tichiiona ivo vachibva vaexplainawo zvinhu zvaitika background tichibva tazinzwisisa. Ndikati azvishuwa ndozvaitika because bhuru wangu nezuro wanga akaita se akatakwa. Inini hangu maonero andakazviita ndekuti pfungwa idzi angasina, asi zvinoita mhepo, hauzozivi kuti zvinenge zvichifamba sei. Hapana kana chitsamba yanyorwa kana eni chinyorwa chiripo, hapana. Bhokisi repolisi ndoriripo chete. Hama dzemukadzi ndichitaura nemudzimai wake ndichida kubvunza kuti zvirikufamba sei. Iye mukadzi wake aripo asi kure ari kutaura iye kuti inini handina nyaya ndoziva because ini ndakafambira urwere mwana ndakaendera, ndakutoshamisikawo kuti inini wai ndafonerwa nchinzi murume wangu wafa. Semasahwira inini tanzwa nharaunda ichitaura kuti mazuva apera akaonekwa akatosungwa iri nyaya yekuti vainetsana mumba mavo nemudzimai ndobva vazoenda vakanokwadziswa kumapurisa. Mungave mune ruzivo rine nyaya ipapo ruzivo handina hangu, asi sabhuriro wangu wekuti anondudza zvese ndandisipo ndiri kubasa. Isusu as community ngatidzidzei kuumbidzana kuti kana waita dambudziko ngaundirevererewo panext door. Asi inini tambo ndaiona yangu tambo yekuti ndiye mugodi. Inenge yatorwa kumugodi, munhu akaita se akazvisungirira. Mukoma tikuona zvikuru vanhu vechirume kunyanya ndivo vasingakwanisi kusheya maproblems avo ende ndo zvakare vari kunyanya kuzvipfudza nenzira yakadai. So iyambiro ipi yamungade kuvapa tichitarisa mafiro aita murume? Yambiro ndinogona kukupa ndei kudai kuti munhurume ukaita dambudziko dzidza kusheya nevamwe varume, kwete kuti unotora uchisheya advice yako uri one. Bozi ukasheya advice yako uri one uchapererwa nelast option sezvana achitaura paya kuti iwewe paindikumbira $, dai ndakamupa $, ndirini ndainzi ndindamisira mushonga muchikafu kana kuti mudoro kana kuti anyway. Asi ndandiri kuti isusu tachikumbirawo secommunity kuti tangachikumbira kuti kanzuru mapazire anoitira vanhu zviri nani. Kanzuru iwe ite communication nevanhu kwete kupazira nemashops because vanhu ava vakadai vari kurwadziwa pakurarama. Uyu is a retired soldier, haana chachawana kwachawana mari, anowana $200 kana $100, but izvezvi as we are speaking anenge asina mari. Akaitawo dambudziko rake pamwe anogona kakaita $200 kana $3,000. Saka zvinogona kumunetsa pakurarama. Saka tiri kuti isusu tibvunzane mubvunzo uri simple wekuti even the president ED must know what we are saying. We don't go to politics, but we are saying that community must benefit zvinhu zvatinge tichitaura pakurarama nepakuita zvatinge tichiita, because not kuti izveso right. Katanga anga nenzvimbo yanga naye akapwanyirwa futi, auzive pamwe akakuita $3,000. You never know kuti iti bhuru rangu ndikubvunza kuti $3,000 akakuita akaibhadhara here isina kana 3 weeks yabhadharo. Kamwe ndozvamuurayi futi. Tobva tadzoka futi kumasure tobvunza kuti mukadzi wake ane dambudziko ripi. Iye anga akaenda kudambudziko futi rani rekumhuri yake, yekuti mhuri yake iri kuita iri mhuri yemukadzi ine dambudziko, ine urwere. Andimaona. Saka zvimwe zvacho tinambozama kuda kuti MP wedu anonzi Richard Tsvangirai is a stupid person.
Bozi hapana chaari kumbotiitira kana 1 izveso tuza ukafona foni yake haakwanisi kudaira foni izvo vanhu vese vanopwanywa zvinhu ukatanga uko haasi kukwanisa kusvika ukatanga kunomisa kanzuro kuti musapwanye zvinhu hamusi mutaundi mukatanga uko handika saka tinozama kuonesana kuti zvinhu zvamune muchiita zviriko here pamutemo paconstitution law bozi isusu toziva kuti muri kutaura zvamuri kutaura hatina problem nazvo isi tiri kuda kutaura zvinhu zvekuti tibenefite macitizens munyika but izvo tiri kutambudzika vanhu vachipwanyura zvinhu izvesi vanhu vari kupwanyiwa havasi kukwanisa kubhadhara maschool fees evana why are they doing that vamwe vana izveso vana vemahure anenge ari mapower havasi kuwana mari school fees vari kupwanya zvinhu vanhu vekanzuro why I'm a dangerous soldier and I'm a fighter ndakuudzai mudhara I'll die for this country ndakaenda kuDRC ndofunga ndakaenda kuDRC nemunhu akatofa iye uyu wamuri kutoona ndichisundana matrench kudai ari musoja munhu yeyu but izvezvi you are looking at this chef muri kumbozoona here kuti tikutambura sei tikutambura izvezvo mwedu aziurai pano hatisi tega takatowanda more to follow chef izvo tikutambura pano vari kudzimanyisa vanhu mukatanga vachitongerera vanhu zvinhu zvese is a MP but is a stupid person ngaadzoke kuno ataure nevanhu vanzwisisane izvo tine funeral tine everything hauyi but Temba Mlisi waitouya kuno achitozama kutomira zvinhu zvese achitaura kuti coffee ndotenga zvese ndotenga so far we don't have anything which we have here ngauye agare munotoona anzwe zvichemo zvevanhu kwete vanzi munhu anonogara kwavhondeu isu tichibvunza mubvunzo uri simple kuti ko iwewe uri papi uri kufamba sei we are not going anywhere I'm free ini kana fight ndorova wanzwa chibaba handitye munhu kana 1 day kana ka 3000 ways because I'm a trained person ndakaenda kuRussia India China ini ndandourava ndotoda handitye I'm a trained person MP haafaniri kunge achinzi anogara kuHarare last time zvatakaita takanosvika tikaita scenario yatakaita ndobva kwai namai vaRichard Tsvangirai paita funeral yaimwe wedu ainzi Hwiwa kansela aive Hwiwa ward 13 vakati ivo hatikwanise kukubatsirai because mwana wangu ari kuchikoro kuuniversity saka zvireva kuti isusu pane horere wakaitwa wekuti iye aiswe kuno ndiye ari panyanga haakwanise kubatsira vana ndira kuona pafuneral yatiri pano kuti izvezvi tira kubatora maphotos and stuff tisende kuna president kuti taona kuti MP mari yamakamupa mhomwe make aishandisei pafuneral iyi because this guy died for this country and ndandinayo kuDRC but handisi geza inini but ndotaura chokwadi chiri pamusoro because chokwadi chakomere chiri kumagara because izvezvi ndabvisa fese yangu ndini ndiri panonzi tawanda mukudhlani kana kuti Ganas kana sajini mukudhlani ndiri mechanized brigade pano pandiri ndimani handina zvandotya bandinoda kubvunza kuti indorespecta president handirespecta vanhu vese vasina basa naminister of defense ndovana ndorespecta tiripo zvedu tadzwa kuti pano pana baba vazvisungirira baba vepano semunziro wamaita ndomuziro watatoita kuti kutomirira kuti tivaona muda kutoona mutumbi wacho tinoda kutoona tivakutohwarema kuti vafa zvechokwadi muchivaona imimi vaive munhu aishungurudzika here nepfungwa kana vanga vasingashungurudziki tisingazoziva zvinenge chiitika mumba mavo but kunze ukaiva vanga vari family yakanaka zvekuziva tichazoita kuti vadaro chiti chinzi kuti vanga vachitodzakwa nezuro nemashamwari avo tisingazoziva chichaitika vanhu ngavasazviurayi kana une chikukunetsa taura unobva une problem yemari hakukwanisa ukataura unowanawo maadvise ari nani pane kuzviuraya because uri kusiyira vanhu dambudziko vana ava baba vatori nemhuri vafa vana vasara vakutotambudzika vamwe vachiri kutoenda kuchikoro ko vadzimai vavo vari kupi vanga vakashanya saka vaenda kuurwere
kuti kutomirira pamwe vasiya tsamba tizive pamwe mapurisa achaona tsamba tohwisisa kuti chicha kana kuti uenetsana nemukadzi hatisi kuzisa sada kutoonao vanhu ngavasiyana nechindege ngavasiyana chauraya vanhu vakawanda asi kamuno munotoni muna mumwe mudzimai wemusika akahwina 50,000 ndo problem inoitika kuti lake rinosiyana kuti munhu wakade kutedzana kuti ninga ahwina ka shuwa unotengesa zvinhu zvese zvemumba uchiti ndiri kuda kuhwinawo waluza wobva wazviuraya saka aiwa chindege ichi chatotiparira Munotoni changoona wechidzipa angazvivare taitokwewa naye doro rakanaka zvidaiti kwete makotsi but pane zvakazoitika ndechekuti haana kuzotiudza kuti aitaura nezvo hazviri kupungwadza saka azvisungirira mumba ndo zvaitika akanditaurira kuti problem yake ndeitaikubatsira lai anonzani ndanzi Mudarani ndiri kuti batikane zvishoma because ndirendedzo wangu ndakagara pano 2 years asi zvandinesa ndezvekuti azvisungirira sei ndo mubvunzo mukuru watina kuti azvisungirira sei kuti azvisungirire mbao saka tiri kumirira mutumbi wake kuti ubude mukati umo iwe wati wakagara pano nguva yakareba pane paimbonesana here naadzimai handingazivi izvozvo because vaigara 2 years vari kuSouth Africa saka handina mashoko mazhinji andingataura nezvo asi ndimbogara ndakaita pano ndakagara naye zvakanaka alright aigara kuSouth Africa ndiani iye murume nemukadzi zvese alright saka hanzi azvisungirira rini usiku here ndinoona sekuda nekuti zviro zvinozi vaimwa hwava paofisero apa ndakatomwa naye tiri kuda kuti tizive kuti hatina zvizhinji zvatingaziva asi takutomirira mutumbi wake kuti ubude mukati umomo saka mudzimai wake ari kupi mudzimai ari kuzi hapo pari zvino alright saka imuri kunzwa sei kuti umwe munhurume azvisungirira kutobatikana zvakanyanya nezvazvo tiri kutoziva zvoti varume vazhinji sei vari kuzvisungirira zviri kutinetsa izvozvo zvakaoma mashoko amuina wedzidziso kuna vamwe ana baba vari kuzviuraya kuti mashoko andina ndekuti varume ngavasanyanya kuzvisungirira maererano nezvemadzimai kana nenyaya yezvevana kana vanyeresa pamba zviri nane kuti wabve ipapo vasiye imba yacho yakadaro More photos, bro. More photos. Huyo ndiye mwendo wacho ya harusi yetu. Meongororo netsvakiridzo ndofunga mangozvinzwira veukama maloko residents vataura zvakawanda tingagadzirisa sei dambudziko iri tinoziva vanhu vechirume ndo vakawanda vasingakwanisi kusheya
matambudziko avo zvichizokonzeresa zvakare kuti varemerwe nezvinenge zvichivanetsa kusvika vazozvipfuudza. Uya mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti todii nedambudziko iri. Kutaura kuno kuNorton kunotori ne5 macases akaitika for the past week ari kukonzere akaitika vanhu vakazvisungirira naika. Aiwa, uya mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti todii nezviitiko zvakadai so. Asi musakanganwa zvakare kulike mushare again towards Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically will be updated.